Okay, Mure Zimbabwe, we are in the middle of a very beautiful time. These are beautiful times because what is happening right now can cook for us chigovernment chimashuwa chatinoshuvira chatinoda handiti because zviri kuitika right now zvinogona kutibikira zvatiri kuda. So Mure Zimbabwe, news dzasvika panews desk and you have to understand dzabva kuna vatakawira. And ndoda kuti munzwisise kuti news dzandapiwa dziri so important, dziri so interesting, right? So Mnangagwa une akewo magenerals, une vakewo macomrades, maretired generals vari kumusupporta, and pane two vavo right now muri yezimbabwe vaiswa pakona neteam chiwenga. You have to really listen to this because you don't pin them my details memories because I know that right now pandakudza kuti vaiswa pakona, you're like, what is happening exactly? Mirai tipinde munyaya zvakanaka. So vatakaura vandiudza inini kuti you see pane zviri kuitika, and so I have to connect you to the whole thing. Mufanira kutanga understand that this is an ongoing, it's a situation that is unveiling right in front of us, right? So takuudzai kuti chiwenga first of all wakazobvuma kuti you know what guys, make the decision because pane papa kutopusha chiwenga kuti chiwenga anenge ari too slow, takuzomudzinga handiti. So chiwenga ndobva abvumira team rake kuti ava kumana, let's do what we are doing handiti. So vakuita zvacho zvavanga vachida kuita, ndosaka muri kuona news dzakadai so dziri kusvika panews desk handiti. Apa ndinoda kuti tifambirane pasazoita vanosarira kuti zvazodidi, right? So vakomana right now they have confronted two generals ano, because you see on this level of inonzi deep state zvinhu hazvingotaugwe handiti, but silence, kana if you can read silence unenge uchiona kuti chii chiri kuitika. So vanenge vachionerana akomana magenerals kuti uyo anenge ari kusaidhira Mnangagwa because why he never conducted us, he never did this, he never did that, and he never talked to us, and because remember pakatanga kuonekwa kuti Mnangagwa wakuda kutozorambira pachigaro handiti, it's deep state zvezvionekwa, it's deep state stuff. Right. So pavakatanga kuona kuti Mnangagwa wakuda kuzotichinjira, and Mnangagwa unenge watora ufumi hwose, isusu retired generals, magenerals, machichichi hatichawani magovernment contracts. Muri kunzwisisa? Hatichawani magovernment contracts, hatichawani matenders. Macompanies atanga tichirana kuno kumilitary atogwa, aiswa kustate apiwa vana nhingi, aitiwa vana nhingi. That's why pamakaona vana comrade Geza vachibudikira paipa vachicomplain about companies, because remember it's about the money. It's about the money. Mnangagwa shifted who was running state resources, akatora companies in military according to public information yatakapiwa na comrade Geza, according to him. Right. So apa ndakuda kuchikuonesai Mure Zimbabwe, ndakuudza, I promised you ndokuda kukuonesai, I'm sure muri kuona. So inzwai zvakamira zvakadaro, pane two generals, in fact retired generals, but they still have control over barracks. It's known in the deep state, those two guys, but it's not only them, kune mamwe futi vanenge vachiona other things, but we are talking about these ones, these two specifically. So I'm not going to give you names, but just know this, they are way up there. Right. So Mure Zimbabwe zvakamira zvakadaro, the guys have confronted them, and this confrontation is not like a violent confrontation or anything. So kuti, because handiti tiri kukudza kuti pakatanga kuoneka kuti Mnangagwa akuzoda kutichinjira, akuda kuzowedzera makore,
chakaitika ndechekuti vakomana they started calling each other, they started checking are you seeing this and that's how chatiri kuti chiwenga faction formed, and yakafomewa in that way yekuti vakomana vanenge vachibvunza iwe uri kuona zviri kuitika here, and then kuti haya wangu nini hanisodi kutozvinzwisa, and then ubva waziva kuti uyu ari kusaidi kwangu. But kana ukafonera umwe kuti wangu chichi uri kuona zviri kuitika here, utasinga hapana zvaari kuona kana zvaari kuziva, ubva waziva kuti uyu anenge asiri kusaidi kwangu, because kutamba nemhando futi kuri very dangerous. Mhando inokutengesa, ende iri igame munoriziva kuti igame riri serious, game revakomana anenge ane maresources even ekupfuudzana. That's how dangerous it gets. So haungotauri but vakomana vanenge vakatoonerana kuti vari kusaidhiri ndevapi, vasiri kusaidhiri ndevapi. So right now pane mawaters aitwa test, takudzai mawaters aitwa test. Pane two vamwe vemagenerals vari kusaidi kwaMnangagwa, vagagwa navo pasi, vataugwa navo like confronted, like zvisingataugwi direct, but vanenge vachivaconfront vaida kuona kuti vamire papi, and they have to choose a side, because you have to know this, whether paka ichokwadi chekuti pane vakapiwa mari vakaitira sei zvakaita sei, anditi mari inonetsa futi kuvanza, ukaita mari zvinoonekwa kuti something pane mari yapinda animbibata. So ivavavo vacho tu vatiri kutaura kuti vaconfrontwa vanenge vari vanhu vekuti they have to make a decision, and the decision must be quick, and decision must be quick, because in reality if you look at the situation right now, kuna 31 July and things might have to happen there or maybe not or whatever. But if let's say things are to happen and then you choose the wrong side, do you understand? Anengarima one. So these guys are in a situation that requires them to make the right decision and fast. Murubabata, murikuiona. So one kana tichitaura kuti what is happening right now in Zimbabwe situation, these two guys have to make a team ratobahwa riri pakona right now. They have to make a decision, and when they make a decision, it also, if they choose the Chiwenga side, it gives the Chiwenga side more weight, and because nyaya iripo chete ndege kunonzi kuvharirana pakona muZimbabwean politics as of right now ndiko kungoti iwe ukangoona kuti vanhu vachandisapotika, wakufosewa kusarenda and to go and retire. Muri kuibata nyaya yacho. So once iri team iri two iri rataura zvarichataura, we don't know what it is, maybe more guys, once they see there is clear evidence yekuti who is the winner, vanhu vanomanya neri kuwina. You have to understand two ma-political engines ari muZimbabwe, kana tomati ma-political economy, ma-power engines anocontrola Zimbabwe. So first sezvamakaona kuti kuparliament uku it was clear kuti Mnangagwa, because Mnangagwa gave all the MPs an incentive yekuti zvinorema kuiramba, isi tichita zvinhu zvedumbuda izvo zvorema kuramba, an incentive yekuti tokupa 2 more years uchishanda une basa, you understand. So ma-MPs akatongoona kuti Mnangagwa ndo waenda nechinhu ichi hwese ndokuti huchienda kusaidi irororo, anditi. But uku mukati kudeep state uku kune military, kune chichi, kune security chakazodaro, kune ndo kusati kwaonekwa zvakanaka kuti vanhu vazhinji vari kuinda side ripi. So pavanoona kuti munhu wese waenda naChiwenga, vese vanobva vati side rekwani rekwaChiwenga, anmaizo. So this is what is happening, and munotiziva kuti news ndo dzatinouya nadzo. So stay tuned. Thank you for watching. Peace.